Papa Isabel Magonatani. Ndamuka mkoma KB ziriko zirikurarama. Ziriko fambere. Aiwa kana muya uchifema chite ziriko. Anditi. Ziriko zinogumbura, ziriko zinofadza asi muya wamarikana uripo panyika zvakakosha. Dambudziko renyu ndereita uraika tikubatsire iso vazukuru venyu. Vana venyu mune dambudziko renyuko. Chi. Alaiwe. Asi zvakaitika kugombane ziro ndiwo zviri kukubatai batai. Kugombane kupi? Ku National Sports. Kwaive nei? Kwaitamba Scotland FC versus Caps United mabviravira. Oh. Yes. Kwaive nenhabvu. Kwaive nenhabvu makarwa 2-0. Caps United. Kana ndisingakanganise palogo mapa namba chizia pa namba 3 kwa 4. Asi mapoints akangoenzana. Ndosaka muri kutaurira pasi nhasi. Uri kurira musoro kingeredi. Ndakakuudzai. Kuti kudiko? Kuti muchadiewa na Scotland FC. Tisataka kuchikwa na Scotland. Anyway. Kune makatoro wa 5. Anyway, nasi makati batireiko. Ndokangarisa basa dai. Honorable Scott sakupwanya musadaroka munotamba nevamwe zvakanaka handiti onai manje zvaita bhoshongoro akanaiwa mustudio nhasi ndechipi chiri kupisa uitiwe honorable. All right. It's okay. Hakuna msho usina guwa. All right. Zimbabwe zvandakabata ndakapakata pazuva ranhasi ndine nyaya mhuri yeZimbabwe. Nyaya ndiri kutaura nezvayo yakaitika mukati meguta reHarare kunonzi iko South Park. Ushe wekunze Fraser kana kuti ku 401. Muri yeZimbabwe nezuro kwakamuka kuseni kune munhu akaonekwa akapondwa. Ari munhu wechirume. Tikafonirwa tikasvikapo asi ndinotenda muri yeZimbabwe ndichinosvika panzvimbo mapurisa pa South Park vangatosvika kudhara mukoma KB kuno nekuti vakadana kuti kwaitika dambudziko roda mapurisa vanosvika nenguva. Aiwa sando dzavo vakanga vatoripo. Asi chandinofara ndechekuti ari kufungidzira kuti ari kupomerwa nenyaya yekuponda munhu anga aripo ndakakwanisa kutaurawo naye ari kutodavira zvechokwadi kuti ndakarova munhu. Wakamurova nei? Achitaura zvese. Wakamuroverei? Achitaura zvese. Unofungidzira kuti nyaya yei? Achitaura zvese. Zvauri kufungidzira kuti wakamurovera nemhosva yauri kumupa wakaenda here kumapurisa ukaripota ukave nebepa rekuratidza kuti kana uchinge wazowana zvinhu izvi ainazvo ndiwe ndizvako. Muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata pachimuti mushure menhau tinenge kata kunyudza gejo bhoshongora wapitira kamustudio yamudati yamakuti ndiyo kanyumba ine yamhepo yaZimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Nthawi zacho gopa na 29 minutes to 10 lekezani katimve mfeso muntu ndiwashangani pabodzi kana sutu. Ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Po rikiti vo paka zapinjira mukoma KB. Muri kutanga nepapi nhasi na baba Isabel. Ndanga ndichida kuzivisa mukoma KB kuti baita mbotaura kuti tine nyaya yakaitika kushe kunzi Harare South Park andika. Ndine nyaya zvakare yekunonzi ikoko kuringa ward 21 second district. Nzvimbo iyi inzvimbo iri kusangana madzimambo maviri asi vanhu havachasiyi zvokuita. Wangu nyika yeZimbabwe but munyika yeZimbabwe utungamiri ukaiswa masabhuku ukaiswa makansela ukaiswa maMP ukaiswa madzimambo but nzvimbo iyi vanhu variko havachazivi kuti vari kupi nokuti kuri kusanganiswa zvinhu vakatumirwa masamuri namambo uyu vambotongwa namambo uyu kunouya mambo zvakare achivatonga nzvimbo iri imwe chete. Asi mhosva yavanenge vachitumirwa masamanisi imhosva yei? Nzvimbo dzinotongwa madzimambo kunzvimbo let's say unogara uchirwa nevamwe uri kutora madzimai evamwe nyaya dzinotongwa nemadzishe dziya ndo nyaya dziri kunetsa kunzvimbo izvi. Right. Madzimambo vari kupindirana ipapo vanhu havachazivi kuti tiri pasi pamambo ani asi vamonitora vachoti takagara tichiziva tiri pasi pamambo nhengi but iko zvinozvi kuno mumwe mambo zvakare anoachitumira masamani mabo hodon ikatimbosiya ipapo. Okay. Nyaya yendikuda kutanga pana pamhuri yeZimbabwe rega ndingoti paka mapindira papi mwenezi rega ndingoti Rutenga mwenezi sabhuku chiverengo chief neshuro
kunonzi kumapraziko kwa Rusasa. Right. Kune nyaya mukoma KB yekuti kune murume akarwara zvokusvika kuenda panhovo. Izvi zvikutaura kuni kwatiri kuti murume uyu kana akarara anotosandurwa kuti aende rimwe site kuchimbuzi achiri kurwara. Zvadaro pamba pakashevedzwa mubatsiri kana kuti n'anga ichibva yauya pamba apa ndobva yabatsira pamba apa yabatsira pamba apa. Murume uyu achibva tanga kupupura nekureurura achitaura nyaya dzake kuti ndine zvakati nezvakati, kusanganisira kuti paruvanzi pangu panapa pamukuva wemba patori nerusero rokuti mukarichera pasi mucharuna rine ropa. Ndokubva zvaitwa, ndokubva pacherwa rusero ruchibva rwabuda. Rwabuda kudaro baba ava vane vana vevaning'ina vavo vari kunze kwenyika, kusanganisira mumwe mwana ari munyika yeZimbabwe. Zvikanzi nemubatsiri chiitai kuti mushevedze hama dzenyu vana venyu ava, mubhopupurawo sekutaura kwamuri kuita kuti ndakapedza vanhu, ndine uroyi wandinawo, hama dzenyu dzichiita sei dzichinzwa. Vana vachibva vashevedzwa. Vana vakashevedzwa vachibva vakwira 2 kubva kunyika yeSouth Africa, kusanganisira 1 anga ari munzvimbo iyi. But vana vevaning'ina kuti vana vavo baba but munzvimbo umu zvakare mune vamwe vakoma nevaning'ina vanoraramawo nababa ava pakuzvarwa, but kwane baba mukuru, dzimba dzakasiyana, but iri family imwe chete. Ndizvozvo vana vachibva vakwira. Vana pavakakwira vachibva vasvika pambapa, dzimwe hama dzinoberekwa nababa ava vari vana baba vachibva vachinja. Zvikanzi isusu hatichadi n'anga iyai, tine muprofita wedu. So vana pavakasvika vakanorara kumwe kumba kumwe mwana anga aripo, vachibva vabva vachienda kupi kumuprofita kuya. Iye n'anga kana kuti mubatsiri uyu anga aitaka kuti vana vari kunze kwenyika vashedzwe vaungane, anga ashedzwa nani? Anga ashedzwa nevahama pamwe chete nayo mujara vacho pakurwara nevamwe vana vari pamba. Okay. But akaseka kuramba vamwe hama dzirimomo zvikanzi isusu tirimwe muprofita watinoda. Zvikanzi nevana vauya ko munogodana semwe munhu amboita kuti zvibude izvi baba vapupure nekutsvaga zvimwe zvinhu zvakasingaoneki zvikaoneka, makushedza umwe sei? Zvikanzi nedzimwe hama dzedza ndiye watiri kuda. Uyu ari panhovo haana chanogona kutaura chikonzero, kumuka kwake kuri kunetsa. So zvadaro mukoma KB vana ava vakabva vati okay, isu taakunorara kumasowe, then mangwana tombuka tichiita nyaya iyi. Vana ava pavakanorara kumasowe, vachibva kumasowe vachienda kumba, vakasvika vakadobika nonzi mafeti kukwaya. Vachibva vadya kudaro, vana kutanga kupera simba, vana kutanga kurutsa. Vachibva vanzi namadzibaba vaye instead yekuendeswa kuchipatara, vachibva vanzi handi kumuprofita wedu uyoyo, vachibva vaendeswa kumuprofita. Vachinosvika ikoko vana vaye yese kutanga kurwara nenjere vese varipo 3. 1 mukadzi wechi4 ndiye akangorutsa chete, kurutsa kusvika pakurutsa neblood kusvika abo, but vamwe 3 vesa vakurwara nenjere. Vana baba vaye vasvikirwa nedzimwe hama, why pataka kurwara vanhu ava mavaendesa kumaprofita vachiratidza sekunonzi pavapedza kudya pamwe ipo poison, why mavaendesa uko? Vana baba vachibva kutisa havasi kuonekwa panzvimbo. So dzimwe hama dzatora vana ava dzakuzama kuda kurapisa, but vese umwe murume akatoshedzerwa mukadzi wake atokona kutoziva mukadzi wake kuti mukadzi wangu ucho, njere dzikanganisika. So ukama unza nyaya vachiti isusu panapa tichatozivi, vamwe voukama kutosvika kupinda panyaya iyi nokuti vakutosvika kuti dzimwe dzenguva vanogona kutanga kurwara sezvaita mumwe, but akatora vanhu ava akavaendesa uku ndevamwe vana baba, hama dzebaba ava dzakati izvo mushure mekushedzwa vanhu vazorapa munhu uyu, vachiti izvo baba zvavapupura handiti tashevedzwa nemunhu akaita zvinhu izvi akabata zvimwe zvinhu, baba vakataura zvimwe zvinhu vega. Ko imimi vana baba patauye nhasi kuti tienderere mberi nebasa iri nemunhu akatishevedza nezvinhu zvaakaona nezvinhu zvaakabvisa, why machinja? Zvikanzi ndo zvatada. Mushure mekurwara vana njere ava vaendesa kumuprofita uyoyo akatsvagwa nababa ava, vana baba vaye kutora vana vachiendesa kumuprofita vachibva vatisa. Izvo zvavana vari kurwara njere ava vana baba vaye havasi kuonekwa kuseri kudzimba dzavo vakatisa. Vana baba vakachinja kapu vakutora mumwe mubatsiri, vana baba vangani? 3 ndivo vese vakatiza mushure mekunge vana vatanga vese vakatiza torwa pasi mushure mekurwara kwevana havasi kuwanikwa. Pavakaendeswa vana ava pavakadya mafeti kuko vakatanga kakurutsa nokupera simba, ndokwavanga varara kuchechi. Aiwa kuziriko ndokune muprofita uyoyo
angatsogwana na baba ava kwavakanana kuchechi ndekwavo vachimirira basa ramangwana right but pavakarwara vakazotakura vakaendeswa kumuprofita uyo vakanga vanzina na baba tine muprofita wedu ndiye anofanira kushandira achida kushandira vanhu vakubvunza kuti ko vauya kuno kuze chere muprofita chacho achibva ati abva angorama wasikanzi kana muchitaurisana neniwo panapa ndichamiri iye tobo achibva asiya vakomana achibva ngosara achirwara vakadaro so vatorwa 1-1 nomumwe kumbe kwavo kuti arabiswe. Hey, kumubatsiri angamboshedzwa pakutanga uyo akapa kuti zvibude pachena kuti baba ava pane zvawakabata ari kupi asati asvika panzvimbo because haana kudaniwa kuti uye kubasa rako zvatikakudanira zvezviya zvokuti vana vaya vaite sei vauya haana kudamwa but vamwe vasara vakuru manje vakuti isusu tikadana munhu uyu hatizotangiwo kurwara here zvakaita vamwe vanhu because madhara ari kuratidza kuti iwo havasi kuda munhu wekutanga. chikafu chakadyiwa nevana ava chakapaka kuti vapere simba uye vatange kurutsa chiri kupi chiri kumba kwemukomana wekutanga hachina kutorwa here kuendeswa kuchipatara kuti chinoongororwa kuti chikafu ichi changa chisina chefu here ipapo vanosara papo ndichataura nawo mukoma kp ndinzwa kuti chikafu chakatorwa here kuendeswa kunoongororwa chikonzero vasipedza kudya vese ndopavasanga kuti sei pavasanga kurwara wana akarutsa but vamwe vakurwara njere. hai tingati chikafu here chiri kukonzera kakuti vana ava varware kana kuti pane zviripo zviri kusenya ndosisanzwisiki papo kuti chikafu kana kuti chine poison chinozokonzeresa kuti vanhu varware njere. ameno zimbabwe tibatsirei muri kunzwa kachiri kubva kupi rutenga mwenezi 0713938538 0713938538 mopinda live pachimuti whatsapp platform yedu iri down pari zvino munokwanisa kakutumira kama whatsapp message kana matext message panhamba dzinoti 0773238096 0773238096 namba iyi ndiyo kungotumira ka whatsapp kana text message pachirongwa chino chibhozhongora segment kusvika nenguva dza12 o'clock nokuda kwekuti whatsapp platform yedu iri down pari zvino iri kumbogadziriswa. baba isabyo lekisani katibve kuti ndiani ari pantedwe 0713938538 0713938538 ha baba isabyo muri kuti baba ava vava nenguva yakareba sei vachirwara vari panhovo vakaondeswa kuma 5-6 months vachirwara zvakaita kuti veukama vamboti arigeti muona muri moyo but izvo zvasvika pakuti kana kushanduka chaiko chaiko havachatoshanduki so pakashevedzwa mubatsiri ndo pakazobuda pachena kuti baba ava pane zvinhu zvavainazvo saka ndizvo here zviri kukonzera kakuti varware baba ava vagare panhovo but kana zviri izvo ko hongu zvabudiswa akabudisa zvinhu zvaaripo aita kuti vanhu vaungane aripo wai vamwe vana baba vachinja plate aha tisataenda kuna navo baba vachinja plate iye mubatsiri paakati baba ava pane zvinhu zvavanazvo kusanganisira rusero ruri pachivanze rune ropa mubatsiri ari kuti ndizvo here zviri kukonzera kuti baba ava vaende panhove varware aritoita kuti zvinhu zvavo baba ava ndo zviri kukonzeresa zvavakabata ivo pachavo saka vadanei nokuti hazvisi kukonzeresa kwavari chete nevamwe vana nevamwe vemurudzi saka chiunganai baba vapupure vega pane vamwe vavo asi vamwe vavo manje vakuvhara ya pakaipa kb tiri tose kuno kuglendale ndinonzi motion diamond ndimutsiroka bhozhongora uyu ha zvakaoma nai timu zbc matifungireiko kubva saturday kuseni na 6:30 hakuna masaisai kusvika nhasi uno ndinonzi consebo tafadzwa chakururama kunoku kwamutare taudza veebt vazivisaka vetransmedia kuitira kuti dambudziko iroro rigadziriswe remasaisai kumanikaland kwamutare rekesani katibve munango ari pantedwe halo panational fm hello 0713938538 0713938538 makanika chahwa makanika kadiki makanika tako makanika madyira makanika fatso pariseko pachikwana ipapo ya pakaipa vane chekuita nekurwara kwababa avo veukama ngavabatane vasevedze mubatsiri wekutanga ini ndikanyimba maonero angu ini handifungi kuti vanhu ava vane chekuita nekurwara kwababa okay asi kuti ivo vanhu ava havazi kuda munhu anokwanisa kubudisa zvinhu zvababa ava sei vasiri kuda munhu anobudisa zvinhu zvababa ava sei vasiri kuda vari kuvhara saka vane chekuitazvo pamwe vari vese kuti vari vese namudhara ava kwete chekuita nekurwara kwababa okay asi kuti vatori neukama vatori mundiro imwe chete vari connected okay itimu rimwe chete saka riri kurati zvinhu zvaakubuda kuti kubatwa nokubviswa kwezvinhu zvababa ava ivo vanenge vari affected ndo zvavasingadi kuti zvinhu zvibatwe izvi
icho chekurutenga mwenezi chandiremera kupfuura kamainosa vari kuchema Caps United yedu. Ndinonzi driver wePaso Banaledi paBorodeo. Chamuremera. Eish. Baba Isabel, vana baba ava ndovega, vana baba vatatu vakatiza pakatanga kurwara, vana ndovegere vana baba vasara pamusha. Kuna na baba ndiwo mufamily. Okay. Vamwe vakawanda vana. Ende panorongwa zvirongwa zvese ndo vanotoshevedzwa kunzi vasvikere ende ndiwo vanopasisa. Saka nokutiza kwavakaita hapana vamwe vachasimudza musoro. Vamwe vakutosvika manje. Yeah. So ndo parutsaka kuti toita sei. General Shereni mamuka seko nasu parisepo pamanyami apa ndoza kuti maiguru maishereni vanenge vakachibata chemuti hanzi vana ndiwo vega vasara veukama varipo ngavabatane vashevedze mubatsiri wekutanga uya auye kakuzopedza basa. Ende ndiye akaratanga basa. Ndizvozvo Baba Isabel. Si chakapaka kuti vana baba ava vachinje cup last minute. Kungoda change gate. Apatanga zvinhu aripo. Akuunganidzai aripo. Vana vorwara. Voti hande kumubatsiri upi wedu watanga tasarudza uya. Vachisvika koko tobo vatiza. Si chakapa kuti vana baba vatize. Pane chavanoziva here nekurwara kwevana ava. Vana baba suspect. Ndosaka tabvunza kuti chikafu chakadyiwa. Okay, ndiwo vega vari 4 here vakadya kamafetikuku aya kana kuti vakawanda. Rega tivabate mukoma KB tinawo. Endezvo zvotori pachimuti vakateerera. Chiri kubata here kurutenga. Aiwa mwenezi ndo kwacho. Ndiwo vega here vanhu 4 ava. Handitika 1 mudzimai mati akarutsa kusanganisira ropa. Asi akunzwa zviri nani. Nechi 3 varume. Avo vari kutorwara nenjere. Vari 4 ndiwo chete here vakadya mafetikuku kana kuti vanga vakawanda. So that tinoona kamafambiro ari kuita nyaya Zimbabwe ikwaniseka kuita sei kubatsira. Regai kati mbonzwa mashoko anotevera pamwe chete nekutengesa tiri kudzoka manje. So far so good. Kwese kwatiri kuenda kambo ikaka kanonziko kurira kunge radio kari kunetsa kari kutrenda. Tinotenda kani hanzi chaona huchi mukoma KB dzoka izvekare ndinonzi rase omundia pachiweshe takachibata chimuti kuti dzvi. Papa Isabel regai katendereka mberi nacho chirongwa Bozhongora segment part 2. Pane chimwe chiri kupishira chamungada kuti mutsudzurira kakumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mwendiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza wamukaseko Cliff Manjeya hari kwabulawa yekuguluvhevhe 5 akabada chimuti kwanza ndichisenda kachipakarodze wamikoti happy birthday kuna Rudo Kaujeri haiwa my bishop my pastor chimuti wakabata kwanza ndichisenda nacho wamukaseko Edith Muzimba Gumede wamukaseko Lenton Chingoma chimuti wakabada Trimo Liba chimuti wakabada wamukaseko Amainosa pamwe chete chedra kuti akabada tina chigotra chimuti wakabada Cecilia Banda pamukada Bozo wamukaseko Betha Njiri pamukada Bozo ipapo chimuti bakabata wamukaseko Mujongondi kwa Bulawayo chimuti wakabada kuti dzve wamukaseko Tibakuwerere chimuti wakachibata ndiro zvatiri kufamba nacho hauchiseya paka ndapindira muri yeZimbabwe muguta reHarare South Park ushe wekunze South Park ushe wekunze ndiko kwandapinda mukati menzvimbo iyi kwandinoti iko kunonzi kwa Fraser county ku 401 ndiko kune nyaya muri yeZimbabwe yandiri kutaura panapa iyi. Nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndiye kuti nezuro pakuseni kwakamuka kuine munhu angurara pasi. Arara pasi munhu uyu anotaura mashoko iwo ekuti iwo vanhu vachimuona vakatozoona kuti munhu akaita sei munhu uyu akafa. Vaona kuti munhu akafa kudaro vachibva kuti kuti munhu uyu zvaakafa uyu toita sei. Vamwe vanhu vanga vari pedyo vakataka kutaura mashoko ekuti munhu uyu tamunzwa achichema usiku but patanzwa achichema tamuka usiku tikati nenge unokuwadza munhu akashepedzera kuti munhu uyu mbavha uyu imimi kana mangotera kuti munhu anouraya munhu timusiye ndakutopedza nemi. So zvazviitika ndezvekuti murume uyu atanga kurohwa. Vanhu vachinzwa kurohwa munhu uyu vanotanga kutaura mashoko ekuti iwo uri kuratidza kuti hausi kunzwa kaiwe ndega ndikutsvagire chimwe chinhu chinonyatsorova zvakanaka. But murume uyu paasvika mukati meusiku asvika anga ari mukati mekuimba achiratidza kuti munhu akadhakwa ndikubva agara pasi. Pacho paaenda kunogara hapazi pemunhu azouya kuzorova munhu uyu achiti iwe uri mbavha. Uyu azouya uyu ati iwewe uri tanoisi panapa ndiwe wakandibira iwewe ndakambobirwa bhutsu pamwe chete neblanketi saka ndiwe mbavha ndikutaka kurova munhu uyu. Ataka kumurova kudaro
amuru wakusvika munhu achema kusvika munhu uyu azomusumudza ndokunorara padhuze nepanogara munhu oyo. Vanhu mangwana makuseni vachibva vaona munhu yakaita sei akafa aripo ipapo. Munhu akarova munhu uyu haana kubva panzvimbo iyi kusvika mapurisa asvika, ende vanhu pavamuona varambe vakamutarisa kusvika mapurisa achivezwa kusvikira asvika iye aripo. Ndiri mukati mekutaura nemunhu mhuri yeZimbabwe, mapurisa asvika panzvimbo mutumbi wakarara. Zvinorwadza, zvinosuwisa mhuri yeZimbabwe. Murume uyu akaurawa uyu, munhu aita zvekubata fish achimbotengesa achitenderera munzvimbo, ende paaifamba aifamba nembwa yake, ende nezuro paanga akarara ipapo mukoma KB nembwa yake yange ikangomurinda paakafukidzwa blanketi ipapo. Hari mukati mekutaura, murume ndiri mukati mekumubvunza, anotaura iye achiti ndirobva kubhowera. Kubhowera kwaanobva uyu ari kufungidzwa kuti ndiye akauraya munhu, asi achitaura iye anoti ichokwadi ndini ndakamurova. Ndinomubvunza kuti wakarova munhu iwe kusvika afa, chii chaukafunga zvikanzi izvo ndakambobirwa blanketi mumba mangu? Saka ndaifunga kuti ndiye. Ndakamubvunza kuti iwewe wakamboripota here kumapurisa kuti une tsamba yekuratidza kuti kana blanketi rikazoonekwa riine munhu uyu une chokwadi kuti uchapiwa blanketi iri, nekuti chokwadi wakaripota kuti wakabirwa? Zvikanzi handina. Sei wakarova munhu? Ndakangofunga. Saka zvafa zvikanzi chokwadi afa, but ndini ndakaita sei? Ndakamurova. Haasi kuramba. Ende akari mumwe anga aripo ipapo wandisina kukwasa kutaura naye, anga ari mukutaura nevanhu kuti ndiwo mwasho anga aripo, but iye anotaura zvake akazvimirira. So hama dzemunhu akasvika mukoma KB, muviri womunhu wairatidza kuti wakarohwa. Ropa rinobuda mumhino, mumbabvu munoratidza masaini ekuti shamhu dzairwa zvakasimba, kana kuti dzanga dziri shamhu dzerudzi achirova munhu. Ndiri mukati menzvimbo iyi ndakakwanisa kutaura nachairman vemunzvimbo iyi. Vanotaura vachiti izvo, ndichibva nditaura zvakare nevagari vemunzvimbo iyi, madzimai, varume, kusanganisira chairwoman. Vanotaura vachiti nzvimbo yavo iri kure nemapurisa. Makeses arimo akawandisa nekuti vanhu vakawanda vanoziva kuti kunoripota kunotora nguva. 2, hakufambika mukoma KB. Paunoda kutotsvaga napo ndipo unotofamba napo, hakufambike. Munzvimbo muri kugara vanhu, munenge musango neimwe nzvimbo neimwe nzira, kufamba undotsvaga paunofamba napo. But vanotaura vachiti ivo madrugs ariko ikoko vanoita zvavanoda nokuti kune nemapurisa. Kune mumwe akataura achiti iye akatoroverwa mwana, aroverwa mwana aripota achibva anzi nokuda kwokuripota kwawaita takuuya kwauri. Dzimwe dzenguva matombo anogara chiuya pamusoro pemba. Vari kutochema dai matisiro kana bhesi padhuze, remapurisa padhuze, yekuti kana pane chaitika toenda padhuze. Vanodhakwa ikoko 90% ndeyekudhakwa nezvisiri pamutemo. Saka vari kuchema vachiti 2, kana iwo mapurisa akada kuuya pekufambawo napo zvakare hapana. Rodi yandaimbotaura mukoma KB yekuti kusvika pachigwende iyai yandeti yakashata iyai, iyaiye yakashata nekuti iripo ikoko hakutorida. Iko kunonzi kuSouth Park. South Park ushe wekunze kunonzi kwaFraser. After Fraser kumberi kwacho ikoko handisi kuti kwochinzwa kuchinzi kudii. Ndofunga kuti ku Perenzshire district. Muchitaura nevakuru kusanganisira chairperson anditika ichokwadi wenzvimbo nevamwe vari kuti nyaya yokuti paiswe base station yemapurisa padhuze vakaenda nayo vakaisvitsa here kuvakuru. Vachitaura apa vanotaura mashoko kuti vakaisvitsa, vakataura sekuti vari kutokumbira kuti dai zvambodaro dzimwe dzenguva, asi kuti tizoziva kuti vakambokumbira here. Havana kusvika ipapo, asi vari kutoti kunoku kwaitira kuti kuitwe zvinhu izvozvo maybe kukareruka, nokuti kwakafanana nenzira kuti munhu wese ari kuita zvaanoda ikoko nokuti mapurisa ari kure. Let's say wapindirwa usiku kuti ufambe kunosvika kumapurisa pakati apo unenge utokuwadzwa. Ende vanotoshevedzera kuti kana watiwo une ruzivo rwaunaro tiri kukuvinga, nokuti hapana chavanotya. Hapana rubatsiro rwaunokwanisa kuwana ruri padhuze. Hakuna rubatsiro ruri padhuze. Tingaziva here kuti honorable councillor wenzvimbo, honorable MP wenzvimbo ndiani, so that katinosvitsa kanyaya iyi baba Isabel kwavari. Ichokwadi mukoma KB. Ndakanatora nachairman vachiti vachataura neni kuti tigoziva kuti honorable councillor veko ndevapi, kutangira kunzira kusvika
kumapurisa kuti vasvike ipapo panodiwa mkomakeni ndizvo chaizvo nokuti ka development inosimudzirwa zvakare kana vagari venharaunda icho kwadi tikaziva honorable councillor honorable MP kana tikataura nawo kuti makasvitsere nyaya anditika kuna honorable kuminister weTransport and Infrastructure Development kuti maudze kuti tiri kufuna mbonjira tiri kudaka road pakati nyaya yacho kana yakasvitsa vakati kudii yes chetaura nevakuru vacho nhamba dzavo ndakatora zvese ndinazvo pana pamukoma KB tichivabvunza tonzwawo kana tipiwa zita rakansela tovabata honorable tovabata kuti tinzwe kuti vanhu vangabatsirika sei kana vanga vasati vasvika kuzvisati zvasvika kwauri kana kuti zvakasvika tonzwa kuti vapapi kana visati zvasvika vangabatsira sei vanhu ichokwadi todzoka panyaya yokurohwa kwemurume uyu iye murume uyu akarohwa usiku achinzi nemumwe munhu ndiri kukufungidzira kuti ndiwo wakabaka gumbeza rangu murume aitogara muSouth Park imomo ende munhu uyu akarohwa anogara muSouth Park aita zvekutengesa pamba pake anogarawo ari wani iye nyakurova anogarawo imomo zvakare vanotozivana achigarawo futi ari wani asi vanotozivana iye kwanza handimuzivi ndangofungidzira kuti ndiye akaba chikonzero wai achitaura usiku sei aita noise usiku munhu akazvitakwira munhu ari munyika yakasununguka handiti hapana munhu waatuka ari kungozvifambira murodhi akadhakwa saka uri kuti imbavha pakuita sei kana wafunga kuti ndiye akakubira wadii kumutora woenda naye kumapurisa ezve takamubvunza risezve mukoma KB baba Isabel regai tinzweka kuti Zimbabwe vateerere manyama vandoti kudini kubudikidza kane ichi chekuSouth Park ushe wekunze kwafureza ndizvo kwafureza mukoma KB alright mushure mekambo kanotevera tozotora kanhare kubva kuvateereri 17 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje Bhozho nakanyemba murume uyo wekuurayiwa ngamuke apedzere vanhu vakamuuraya then police please get busy ndinonzi Clayton Zulu kumadziwe kurafingora udza Bhozho ngora andishevedze andidane andimutse katatu Clayton Zulu kumadziwe kurafingora po rikiti bvu hanzi mushakabvu ngamuke chipoku apedzerane nevanhu vakaita sei vakamuuraya baba Isabel chokwadi unongotanga kwakurova munhu ndiri kukufungidzira kuti ndiwo wakaba gumbeza rangu ndiri kukufungidzira kuti ndiwo wakaba kurova munhu kusvika pakufa nenyaya kuti ndiri kukufungidzira ko vacho vakaba vachaita sei wakadii kumutora uenda naye kumapurisa ndakashayiwa gumbeza rangu ndiri kufungidzira kuti uyu ndiye ane chokuita nekushakwa kwegumbeza rangu yeish mapurisa vanoziva basa vanoziva mabvunziro vanoita munhu ichokwadi mapurisa vanodiziva kuti ndokubasa kwavo rikubvunza vandiramira sei so pakauya mapurisa vachizochengetedza pamwe chete kana kutora mutumbi wemurume anga aurayiwa uyo ari kufungidzirwa akaonekwa achirova mufi akaitwa sei vanga unenge watogariswa pakanaka okay angatogariswa pakanaka ndikasvika ndikataura naye murume uyu mukoma KB anobva iye kubhowera 07 kwasabha kubhegedhe atori nemukadzi iye ane 32 years kuberekwa kwachief Chimutsa Headman Matsvimbo ndokwaanobva pakaipa so angagariswa pakanaka nemapurisa saka izvo zvanogona kunge akaendwa naye akatoendwa naye akatosumuka ipapo ndichitoripo wakutoenda naye hama idzo dzakachinja mubatsiri nokuti vaiziva kuti mubatsiri wokutanga akataura chokwadi vakatya kuti akauya aizopedzera kamhuri iyi musha wese une kujatajata kurimo mumhuri ina nababa vari kurwara ndosaka hama dzakatsvaga mubatsiri asina chaanoziva ndinonzi Watson Mumba ndiri kuno kubhangeti Bhozho ngora ichokwadi mukoma KB vakatibata vanhu vachona mukoma KB ende vari kushevedzera kuti mubvunzo wamabvunza 4 vakadya zvinhu izvi ndo 4 vakarwara 4 vakadya mafeti kuku ndiwo chete vakarwara saka kuti mafeti kuku mune zvanga zvirimo here ndo parisinganzwisisi kuti muflawa yakashandiswa musuga muisi yakaiswa pakubikwa kumafeti kuku kana mafuta kana kutongoti imomo hamuna chaka chirimo kune imwe nzira yatongoshandiswa aya asi vakadini kutora mafeti kuku aya vakaenda nawo kuchipatara tichanzwa mukoma KB vachatipakurira zvakazara kuti tinava izvezvi ndiri kutoona zvakari mamistikowa varida kuzama kuti bata futi ndofunga vane zvavatonzwa futi zvarida kutozadzisa kunze kwekutorwa kwevana ava kuti mudzimai nemurume vairwara kuendeswa kumubatsiri vaifanira kuenda kuchipatara zvekare kuti pabude chokwadi
pamwe zvakadya zvacho zvanga zvine mupfuwira. Veukama vakatobvunza kuti wai matora vanhu kuvaendesa kumuprofita instead kutora vanhu kuvaendesa kuchipatara. Zvanga zvine muchetura mukati. Handiti nekuti vanhu vachakupedza kusvika ka. Icho cheuche wekunze kwana hanzi siri dzaitaona chandivhundutsa. Mutemo uri stubborn, ndosaka pane vemutemo akadi kumutora omuendesa kumapurisa kuitira kuti mapurisa vafambire nyaya idzi. Please police get busy. Itapfuwa kuti mumashasha ndinonzi ambassador tinashe gotora paSolomio. Siri dzaitaonana iclub member ka anogara ikoko. Uyu ndiye anodarika manje bekuti mudenga muzasi mahambo pamahambo apa. Okay, ndiko kwaanogara ikoko. Inzwa power muvoice ramukoma Justice Mulewa. Pane power. Yes. Soja rinorwa. Haufanire kutora mutemo uchisa maoko ako. Ichokwadi ichocho. Kana unofungidzira kuti Bhozhongora ndiye akandikanganisira wadi kumutora muenda kumapurisa. Yes. Heka. Homusiya mumaoko mapurisa vanoziva zvavanoita. Opa vanhu vane basa ravo voita. Exactly. Ende kana vachiro vanoziva pokurova. Saizvozvo. Mapurisa vanoziva pokutsvinya. Ende unonyasa kutaura pekubata panoenderana nenyaya yako. Unonyasa kutaura kuti aiwa ndini. Kana ude uchenjeri gara wangotaurako. Regai timbopinda kamuchitora nevasagwira vedu veDMR at the moving training specialist hanzi naReverend Tobias Chitiga. Reverend Tobias Chitiga, mukoma Kanyemba namukoma Bhozho, zviri sei? Nyaya yekufreza iyo ndinoona sekuti pane imwe nyaya iripo, kwete zvejira kunyepa uko. Polisi ngaibate vanhu pane zviripo apo. Ichokwadi. Kwete nyaya yegumbeza rakabiwa. Anditika? Baba Isabel. Ichokwadi. Alright, wakabirwa gumbeza. Hauna kunoripota kumapurisa. Hauna kuripota kumapurisa. Wangonzwa munhu ari kuzvifambira akadhakwa ari kuzvimbira zvake. Wongoti mbavha. Wongoti imbavha. Wotorova. Ndiri kukufungidzira. Aiwa ngataura chokwadi. Aiwa vakomana vanogona basa. Hakuna zvakadaro. Vakomana vanogona basa. Vakomana vanogona basa. Vakomana vanogona basa. Ndoda kuti nditotenda mukoma KB. Vakomana even vakomana vakanga varipo ipapo. Vandotara kuti iyo polisi iyo payange iri ikoko yakashevedzera kuti tichaita basa kusvikira zvakanaka. Rega ndibatine mukoma kwakuna Sergeant Ngwere, Assistant Inspector Masileya pamwe chete wanomuti Maputi akuputisa nyaya dzake ipapo. Kwozoita Constable Kufa, Constable Verenga, Constable Chipuriro, Constable Mukone pamwe chete na CLC South Park Chairman vanonzi vamanyangadzi vanga varipo pamwe chete na PC Chikuya vaimine varipo apo pamwe chete na vayonzi Chairman Tachi vakanga varipo vachimira vachiti unhu hwakadaiso hatiudi munzvimbo unokonzeresa kusviba kwenzvimbo. Ichokwadi ichocho. Tiri kunzwa mashoko ari kubva zvekareka kunonzi iko kuamverechena. Hanzi pana conductor akapondwa amuka akafa kwamverechena. Hanzi apondwa makuseni anhasi mapurisa atoreka paseni. Conductor hanzi amuka apondwa kwamverechena. Achisiziva kuti chii chiri kuitika. Mapurisa vatosvika panzvimbo vakatochengetedza mutombi uye vatotsvaka kuti chii chakonzera rufu rwemunhu uyu. Vakomana zvakaoma. kukana matadzirana kukutaura nyaya iko zvinozi mapurisa azosvika panzvimbo afana kuzosvika panzvimbo paita sei pafa munhu unofanira kutaka kuendayo kumapurisa, mapurisa kugadzirisa nyaya. Ndizvozvo chaizvo. Ende mukaenda kumapurisa mese munodzokera muri vapenyu. Munogariswa pasi. Handitika motaurirana, uyu akandikanganisira chakati, uyu akandikanganisira chakati, mapurisa wopindira mogadzirisirana. Handiti kana uchibhadharwa kana muchitaurirana kana nyaya yacho ichitoenda kukoti ndotoenda kukoti wobhadharwa zvinhu zvako mune zvakanaka. Ameno Baba Isabel. 3 minutes past 11 ndo pafika nthawi pale manje. Ndinotenda Zimbabwe maita basa. Okay, pane vari kudaka kupinda live pachimuti phone pa 0713938538. Anditi kama komenta kanyaya dzese dziri kutaura kana Bhozhongora. Pane message iri pana pa Bhozho hanzi ingozi iyo. Ndinonzi Edmo Chirenje ndiri pa Damafozi. Ndofunga inyaya yekwafreza yekusouth park yokupondwa kwomurume uyo. Aizvifambira zvake, aizviimbira zvake, munhu osvika chimurova zvikanzi ndiwo andiri kufungidzira kuti akaita sei akaba gumbeza rangu. Pachivanhu chedu ingozi yacho. Ingozi. Ende aparira rudzi rwese. Yeah. Aparira rudzi rwese. Pakaipa. Sudzurai chimwe.
icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura zviri kuitika matima nawo senyika ino mamukaseko uchiamene tachi chimuti vakabada kuti dzi hanza ndichise wamukaseko madzibaba 1040 chadi Peter Zulu chimuti chibada kuti dzi wamukaseko wanochedzera kuti Isaac ndebvu wazo wamukaseko mudzira wangu Star Given hariseiko mabzero mileage chimuti ndiroza kuti makabata ipopo muri pazindoka hamusi kuchisiya Tribal Liba tinache gotora chimuti makabata wamukaseko Rebecca Foster author wife of Karoi kuriseko Aroi ikoko chimuti makabata famba inacho chikonzero muri kufamba nacho paka mapindira papi Bulawayo mukufamba kwedu tiri masiraiti tiri matikitifa tiri masiraiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiraiti tiri matikitifa tiri masiraiti tiri matikitifa rikiti vu pantutu chiri kuti tani nyaya iripo mukoma KB ndadzokera ndizokupai update yakaitika kwa Bulawayo munyaya yekuti birariya rakazoitika. Okay, kune avo vasina kuinzwa nyaya yokwantutu kwa Bulawayo chii chakaitika muchidimbu kusvikira pa update. Ndichazama kuitaura muri yeZimbabwe nekuti tinzwisane tese uyezve kuti tifambe zvakanaka mukati mekunzwisa. Nyaya yakaitika ndikuti kune family ini vanonokona kuita ivo 7 vakanga vashayikwa vachidisappear zvekudisappear zviya kwete kufa vasingaonekwe asi kwakazofa mumwe wekupedzesera pakufa kwata mumwe wekupedzesera panofunga kuti ane mwedziko zvinozvi munhu iyeye ndo pakagara vanhu pasi achangobva panofunga vakomana ngatimbofambai vanhu vari kupera kumboenda kupi vaenda kupi vanhu asi nyaya ikazoitika ndeyekuti iyo vanhu pachavo vakazoshevedza mubatsiri vaenda kuno mubatsiri akati tiri kuzviona zviri mufamily menyu one akazoshevedzera achiti iye ndoda kusvika paground kwamunogara ikoko ndo kwandingati kuudzai zvinhu zviri kuitika vanhu vakaunganidzwa vese voukama but pakati pevanhu ava pana businessman ane zvinhu zvake kusanganisira motokari dzinobuda kunze kwenyika mabusiness kunze kwenyika pamwe chete munyika yeZimbabwe businessman achibva ati iye munozviziva ndinogara ndiri busy zvandinogara ndiri busy ndichakupai motokari ndigokupai zvakare fuel nemari yekufamba muchidya mugotsvaka kuti chiri kumbotipedza chii ndiri kurwadziwa nazvo asi handina nguva vanhu vakafamba vafamba kudaro vachibva vaenda kumunhu uya akati aiwa pane rwizi rwatoda kuti tiende kurwizi iroro ndo kwandiri kuratidzwa inini kuti kune zviri kuitika vanhu vakasvika parwizi ipapo vakagara ipapo vakaita zvavakaita akaita zvaanoita ipapo asi vanhu vakagara kudaro vakamanzi ngatimbogarai vanhu vakazongoona mumvura muchiuya chimwe chinhu chaifamba kubva mukati memvura chichiuya kuvanhu vamwe vachivedzera kuti inenge ngwena vamwe vachiti hambene vamwe imvuu here but chakunosvika pa 10 meters kusvika pavanhu vanhu vakaona chii chakabva chanyura pasi pakabva pasana zvinhu zvakaengamara pamusoro zvinoratidza kuti hembe dzakafamba dzichiuya kusvika dzasvika kunze zvikanzi nambatsiri hembe hamudzizere vanhu vese vatika kuti ihembe dzanhikidze but hembe idzi ndedzemunhu akasheka 2013 yes zvikanzisina kubvaruka dzichiri mumvura ndobva dzabatwa chibva dzabuda kunze vanhu vachibva vaita zvavakaita ipapo zvikanzi ndiri kuzoona zviri mufamily izvi vanhu vachibva dzokera kumba asi hembe idzi akadzitora angati ada kuenda nadzo but akazoti ngadzisare pamba kwakashayikwa hembe idzi kumba kwacho kwakashayikwa hembe mufamily endai nadzo achibva enda nadzo mangwana makuseni muri yeZimbabwe kwakazoonekwa businessman asati aonekwa ipapo motokari dzake dzakanzwika kuti kwese kwadzakadziri dzakanga dzamira vamwe vakakutofonera hama neshamwari vanodhiraivha ikoko vachiziva hama kunzi motokari dzakamira ikoko madhiraivha aiti akapinda mumotokari aiti vanoona kuti kune mumwe munhu aripo pati achifamba ari ega vamwe vachiona vaiti akapinda mumotokari akutorwara kwozoita kuti imwe yanga iri kubeit bridge yaitonzi moto yanga yakalodha yakatovharwa nematende munhu akanga ada kuto ipapo ainzi akati kwakadonha ipapo muchiriona kuti bata moto kuna kuti nevaida kubata ipapo vese angatwe magetsi zvadaro muri yeZimbabwe muridzi anova businessman uyu akazoonekwa ari kupi ari kudziva kuya but asati aonekwa ikoko akataka kuonekwa akagara iye akagara pasaidi pake paine doro akabata rushaya akacheresa mvura mangwana achiona hembe dzedze kwanga vanzi vasare nadzo dzedze vakabva vanzi nemubatsiri tiri kukumbira mangwana mumukire kupi pane zvoda kuitika but musasiya hembe endai nehembe dzinyi ikoko vachinosvika ikoko vanatangirwa vakasvika vakaona businessman nemukadzi wake nemwana wake aine mumwe munhu anoratidza kuti isangoma akanga aripo but businessman anga akarara pasi achiratidza kuti kudirwa mvura pavakangoona vachibva vadzokera svikanzi dzokerai kumba but zvakazoitika ndezvekuti mwana wemudhara uyu akabva atanga kurwara but akambonzwa mashoko ekunzi iwewe unofanira kunge une chaukaudzwa nani namudhara so mwana asati arwara baba ndo vakatanga kurwara vachibva vasofa baba vafa kudaro vachibva vaendeswa kumoshari mwana akabvunzwa nemubatsiri kunzi iwewe haune here zvaunozekana zvakauzwa namudhara zvikanzi mudhara akangati achandiudza but haana zvakandiudza zvikanzi all right but
unechokwadi apana chakaudzo zvikanzi hapana zvikanzi ndiri kukumbira kana paunoziva zvaunoziva utaure but pane zvoda kutanga taita iwewe unofanira kuti utaure kana kupupura kana paone zvaunoziva baba vasati vavigwa nekuti baba vakavigwawo kusanganisira newe anenge ari mawari okay ari kumauchari kudaro mwana achibva kurwara but kurwara kwaita mwana aita sigari kudhiraivha mota zvikanzi tinongomubatsirawo mbijana asi tosangana pabira rakaitwa musi wesatadhe manheru raitwa musi wesatadhe mhuri yezimbabwe manheru kune vari kubhulawayo vari kuziva munhu akasvikawo pabira apa ari mukati mekutaura kuti ndangouyawo hangu pano but ndakavimbiswa kuti nemusi wakati ndiri kunoiswa siza mukadzi akasvakura achiti ndinoita sei ndoda kunooperetwa but ndangonzwa kuti pane chi pane bira ndobva ndauya panapa akabva aponera pachi ipapa ari kunzi musi wakati ari kuenda kunoopereta akatora dhete akabva atoponera papi pabira ipapo so varipo ipapo mukomana uyoyo varipo ipapo tuku mhepo yebaba yake yabva yabuda so ndopakatora veukama uchenisiso veukama toda kumbomira tikapedza bira riri panapa kuseni tobva taenda but toda kuenda kupi kurwezi tabva kuenda kurwezi tobva taenda kupi tobva taenda kumba kwedu but achatungamira ndiye mwana uyu but pari zvinozvi imbouyai panapa ndoda kuti mutaure nemwana uyu vana baba veukama vari panapa munzwe kuti wamuri kutaura naye ndiani uyu ndibhosho kawa but pane mhepo iri kuda paari but ndoda kuti mutaure vakuru vacho vakazvarwa zera remunhu uyu kana kuti vakuru kumwana uyu kana kuti vakuru kuna baba vemwana uyu vakafa munzwe kuti nyaya dzamuri kutaura idzi anodziziva here ende wamuri kukurukura naye ndiani vachibva kukurukura vachibva kuti nyaya dzari kukurukura nemwana wemukoma kb ndedzakudhara ende dzari kutotaura kuti pakati ndakaita zvakati ndakakura zvakati ndikadzidza pakati gore rakati ndikamboita zvakati ndikasungwa ndikaenda kujere ndikadzoka nhoroo ndiye anga kutaura mukoma kb ndiye bhizinesimeni akafa baba vake but achitora pamwana zvikanzi mamusero amutaura naye tine kodzero yekuenda kumberi kuti muzive zvatinoita ndizvo zvikanzi chokwadi zvikanzi mhepo ngaimboenda timbopedza chikonzero panapa pana vanhu vakaita sei vakawanda vauya pabira tipedze bira kuma pasi 5 kuseni vachibva vabuda vachibva vaenda kurwezi vaenda kurwezi mukoma kb ndiko kasvika mwana akutaura achiti mumvura umu ndo mandanga ndakasimbira mune zvinhu zvangu but ndakauya nemunhu wangu kuti azondibatsira mushure mekuti ndakaziva kuti mubatsiri wenyu auya pano but zvandoda kutaura ndezvekuti vandakauya navo ndakachekeresa vanokona kuita 6 wachi7 akanditiza mota mangu ndaitakura vanhu ava especially vanenge vati ivo vari kuda kuenda kunze kwenyika sezvo motokari dzangu dzaenda ndaiti vafambe nemadhiraivha angu but ndaitivera motokari yangu ndobva ndatora vanhu ava kana ndatora munhu uyu ndobva ndamutora alirika but vakawanda maizoziva kuti munhu ane kwaenda asina kudzoka but ndini anotora vanhu but one uyu wandiri kutaura nesereka anonzi nhengi uyu wamuri kushaya munhu uyu haana kufa mupenyu kana akafa ane kwaakazofira but kwandiri inini akanditisa mukagara pasi zvakanaka tsvakaiwo kune vamwe but inini akanditisa zvikanzi takuenda kumba vakuenda kumba mukoma kb ndokakanotora mwana uyu akanopinda mumba amai vanga vakutiza mumba mamusagarike achishedzera kuti ndoda kutora zvinhu zvangu vanhu vasati vauya ndopakasvika ikoko mwana ndiye akatungamira mberi mwana akakushedza amai vake nezita kuti nhengi uya kuno zimai wake kunopinda mubedroom ari kuti bhegi rakanotorwa mumba imomo anga risingarizivi uyezve pane gumbo remubhedha pakacherwa mumbamu pakabuditswa zvinhu zvakaburitswamo achibata ega kuti ndizvo izvi right kusvika iye zvikanzi hatifaniri kumubvisa zvinhu zvemumaoko kana setapedza iye kusvikira iye aita zvekudonha pasi adonha pasi achibva tura befu achibva regedza zvinhu zvikanzi ndizvo zvinhu zvangu zvandaishanda nazvo izvi zvikanzi toita sei tine zvinhu zvaunzwa panapa bhegi kusanganisira nezvimwe zvacherwa tovhura here veukama vakati kana zvakadaro hatina chinhu chatoda kubata kana kutaura nezvazvo tongokumbira kuti kana imi muchigona kuzvipisa mobva maita mapisa achibva ati iye but mwana handisi kuda kumusiya mwana uyu ane kumwe kurapa kwanoda kutoitwa mhepo yakagara kuna baba ava yatora nguva yakareba ichigara pamwana uyu anogona kutokanganisika kana kufamba akuita zvimwe zvinhu zvokuti akugara munzvimbo vanhu vanogona kutomutiza nezvanenge akuita ende vanhu vanenge vasiri wrong because vanenge vachiona zvaanenge achiita saka ndichamutora ndobva ndaenda naye kutora kuti kwatiri kuita mwana uyu akatorwa but mwana kuna baba vakafa asi pachake iye atori baba vane mhuri yake okay saka iko zvinozvi akatorwa but zvinhu zvakapi zvichibva zvapiswa saka mwana uri kunzi baba mai mubatsiri
kana akudzokera zvakare kumba ndiye achadzokera nemwana uyu wosvika kumba kwaamai, but amai vakati handisi kukwanisa kudzokera kunogara mumba kana musati madzoka nemwana uyu makundiudza, amai vachibva vaenda kumasha kwavo, but motokari dzose dzakamira. So veukama vachibva vabvunza vachiti motokari tinoita sei, zvikanzi mirai kuita kwemwana, mozofamba nemwana uyu muchitaura naye mukutora motokari, asi dzichafamba hadzo, but mota dzoda kucheneswa, mota dzakasviba. Mota ndo dzaishandiswa kutora vanhu vamwe vaizonyangarika. Vanhu vaipinzwa motokari ozotevera nemota yake achinotora munhu. Weukama wobva wanzi muri kuenda kwakati chiburuka uye mota dikisi pane kufamba nemazirori mahombe, wobva waburuka uchingopinda imomo, but imabva kumabuchizoti munhu aita sei, abuda neimwe motokari aenda kwaenda, zvokuti ari unosangana baba mamusingazvizivi ainotorera vanhu kumberi. Vakanyangarika ava ndevehukama vakoma vaning'ina nevana vehama. Ko uyu wekutiza uyu angariukama zvakare akatiza. So mweya uchitaura kuti vanhu vamuri kutsvaga vandinoziva inini 6 but 1 nhengi akanditiza. So vanhu vabhizi zvakare kuti toita sei tiwane munhu uyu, but ari kuti kana kuri kuzofa haana kufa neni kwandiri akanditiza. Mhepo itori pamunhu ega, kwaita zvokuti mubatsiri ngataurika zvanga zvakutaura pamunhu ega ibudiro. Pakaipa Zimbabwe muri kunzwa update iri kubva koBulawayo. Bira rakaitika musi weFriday man iri kumuka iri Saturday. 21 minutes past 11 regai katinzwe Desmond Fresh Products. Murume wekuraya munhu nganokandwa mudziva rine makarwe ndinonzi Inoki Mabota kumadziva Mbata Village. Atsamwa chakanyanya icho chababa vekuromba zvakaoma. Chakanyanya icho chinoda mubatsiri wekutanga. Anana baba vakatiza vane zvavanoziva ndinonzi privilege chinyanganya kuguruve. Baba Isabel, ndo zvatataura, ndo zvataura nemateereri kuti vana baba avo vakachinja kapu mushure mekunge vana vabva kune imwe nyika vachiuya kuti vazobatsirwa, vakazoti aiwa takuda mumwe mubatsiri mumwe muprofita vanoziva zvavakaitira. Ichokwadi iko kurwara kwevana kwakakonzerwa nei? KP naBhozho mufi ngamukire vakamuuraya. Ndini baba Junior Muzava Village kuguruve. Ndiiteiwoka hanzi ndiitireiwo lista katatu pabvuku chiputura. Ndiitireiwo lista katatu pabvuku chiputura. Lista po rikiti vu. Baba Isabel, nyaya dzamauya nadzo pachimuti dzevanhu vari kujata vari kubata dzawandisa baba. Apo havazvikanganise iwo pachavo, vanokanganisa nevemhuri. Ende havamire kutsvaga vanhu vanoita izvozvo. Yes. Vachiri kuenderera mberi. Every day munoreceive makozi vachikumbira kuti tiri kutsvagawo kamunhu anorombesa. Wakatozvidza kamuzuku. Zimbabwe dai muri padhuze vaizvizvira vaiwekati pawhatsapp apa. Munhu ingoshanda nesimba. Unonzwa KP ndichibvunza kuti tinonzwa kuti uromba unouraya hama, uda kuurayani? Unonzwa kuti totangira ipapo. Muna anotopindura. Totangira ipapo. Sure totangira ipapo uda kuuraya ani? Bhozho Nakanyemba, murume wekuraya munhu ngaendeswe kune shumba amwaiwe soti, shumba dzidye hadzo. Isasika murume uyu. Vanhu vatsamwa baba Isabel. Vanhu vatsamwa. Zvinorwadza kupedza rufu rwemunhu mukoma KP azviti. Chikonzero chacho ndiri vanhu vese vari busy kuenda kumabasa, zvisizvo vari kuti vari kugadzirira upenyu. Iwe ubva wapedza upenyu hwomunhu wacho. Wozodii? Vanhu vangani vatinosangana navo vane zviso zvakaita kunge mbavha. Mukoma KP. Ungofungidzira kuti uimbavha wotanga kutomurova. Michi. Baba. Dai muri takafungidzira. Dai takatofa kare. Varusadaro wana. Dai takafa. Girl Bells B, and you're listening to the hottest radio station in the nation, and it's National FM.
kuti takafukidzira kazi zimwe ziso zamwinazo kazi babati mira ndikuze unotongwa unozviziva here nditori mufananidzo wamwari right ndinozviziva saka kana wandiseka wasekani chimbomiraika pamaisabeo chimbomirai ndiri kuti kana murume uyu wekurova mumwe achiti ndakufungidzira kuti ndiwo wakabagumbeza rangu kana tikada kufungidzira vanhu neziso zavainazo munzvimbo munogara vanhu uvo mhosva dzatinopomerwa tichifamba kudai tikapera kana vari varoi kana dziri mhondi asi atitore mutemo kuisa mumaoko yedu aiwa harisi basa redu saka regai parizino katimbopinda muchitoro zvakabuda pamitambo yakatambuka pakupera kwesvondo match day number 15 Kasolaga Premier Soccer League musi wemugovera Saturday 30 May 2026 Dynamos iratendemura kangeze Platinum Stars 2-1 kuRufaro Stadium ndiyo ka first defeat yengeze Platinum Stars season ino mushure kame 15 matches. Then Mos FC ne Hard Rock kungoni Stadium mutambo wakapera new iposo Highlanders nezuro yakarova ka FC Hunters kubaba Field Stadium 2-1. ZPC Kariba ikarowa Chicken Inn 1-0 kunyamunga. FC Platinum ikarowa ne Herenchos College 1-0. Teo 1 ikagogodzwa ne Agama ku Ascot 1-0. Simba Borane Triangle United vakadrowa 1-1. Scotland FC ikarowa Cape United 2-0. apo ma players e Scotland FC vanga vapromiswa ka $1,500 each kana varova kakepula saka nhasi vari kunanga zvavo kubhengi vachinoswaipa. Life is good. Apo ku Cape United upenyu mutoro. Tinotenda Zimbabwe KB na Bozho pane zvandiri kuratidzwa baba Isabel pane message iri panapa chekumwenezi icho pane zvandaratidzwa mungwambiti yedenga vana baba avo vanoratidza kuti vakasirwa kamushonga wakaipa nana baba vavo nyakubereka zvino murume mumwe wavo akakanganisa mhiko so wakutya kuti godobori avo vakapedza basa vanozofumurwa muprofita wavakatsvaga hasi muprofita kwanga kuri kuda kuvhara nyaya dzavo hama dzasara ngadzifambire nyaya hapana chekutya apo godobori ngavaite basa ingoti pfo kuna tinashe gotora nobet chabeta Calvin Joao Abel Mandimanzi Abel Muronya Shekman Matono Defund Chari Evaristo Pombi tichaona makuerere prominent mandombo Alec Gweja Victor Katiyo Amake Nosa Rebecca Fosa Esther Kanengoni Jasper Nyamano Denford Chari Evaristo Pombi ndinonzi Elias Armando pamachaya famu kuruwa vaiti murume ari panhoo ari kurwara kumwenezi Rutenga ndi baba vevana here kana kuti mukoma kune vana vakarwara ndi baba kune vakati chaivo vana vevaning'ina right pane vana vari kurwara hapana vana vake asi vaizama kuda kubatsira sezvo vari mufamily unogona ngosina vana vaida kubatsira ivavo vekuda kubatsira ivavo vari vana vemufamily ndo vakarwara kune avo vakatiza kune uyu ari kurwara ari panhoo kune vakatiza ndiani nani mukoma vaviri nehwana muning'ina okay vakomane vaning'ina vakomane vaning'ina okay right gatinzwe kuti vangatizi kusvika kupi andi vasiya muri aiwa totogamuchira kuti kune vamwe vana vanga vasara South Africa kwanzi vatopindawo murodhi vakuya ngavabatane vana voshedza mubatsiri wekutanga uya kuitira kuti auya azopedza basa kana aita zvaanoita vana baba vekutizawo vanogona kudzoka akatifambei tese vanogona kudzoka pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekubulawayo vachada kuzokubatai kuitira kuti vaone nhamba dzemubatsiri vanokubatai sei 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzangu munongobata kabhozhongora panhamba idzodzo. PSL match day number 16 Friday 5 June 2026 nhasi kune mutambo uchatambwa ka Monday 1 June Bulawayo Chiefs versus ka Manica Diamonds ku Baba Field Stadium ndio ka fixture iriko nhasi zvakadaro Hard Rock iri pamusoro pe log 14 games 28 points Scotland FC iri pa number 2 15 games 28 points number 3 Herenchos College 15 games 28 points 4 Cape United 15 games 28 points 5 Ngezi Platinum Stars 15 games 26 points 6 Dynamos 14 games 24 points Zati Highlanders iri pa number 7 15 games 22 points zvakadaro
Hard Rock neDynamos pane mutambo usinaka kuzopera wakatambwa kamusi wa 24 May 2026 kuChawanda Stadium right haona kuzopera mushure mekunge pakaita vatsigiri vakatanga kakukandirana zvinhu kusvikira vazopinda kamunhandare kusvikira kamutambo uyu wamiswa haona kupera. So Premier Soccer League yadaidza Hard Rock neDynamos kuti vaende kudisciplinary hearing ichaitwa kamusi wa 9 June 2026 nenguva dza 5:30 manheru kumahoffices Premier Soccer League. Izvo zvakatevera kamvonga yakaitika pamutambo wakatambwa musi wa 24 May 2026 kuChawanda Stadium pakati peHard Rock neDynamos uwo usina kuzopera. Zvikwata zvese zviri zviviri zvakawanikwa zvine mhosva right yokutyora kamitemo yePremier Soccer League kusanganisira kaChief Executive Officer weHard Rock Mr. Kudzanai Hove uyo akawanikwawo zvekare ane mhosva yokusazvibata kupinda munhandare nokukonzera kaHove. So vese Hard Rock, Dynamos na Chief Executive Officer wacho weHard Rock uyo akatomiswa basa anonzi Kudzanai Hove. Vese vachamiswa pamberi pedare nePremier Soccer League musi 9 June 2026 nenguva dza 5:30 manheru. Tichabva kuti zvinenge bziramira tani pindira papi silovela chiri kuti kudini kwacho kusilovela mukoma KB murandakadzi ari kuchema ndakarorwa nemurume wangu ndokubva ndaita vana 3 zvadaro mukoma KB murume ndokubva pamba akugara nemwe mukadzi wechituka kuti girlfriend nekuti asataurwa kana kubvisirwa mari right. mukadzi uyo haana kugara abviswa pamba pavamwene akadziga panapa nekuti mwana wangu asati aona mari yekunovaka kumwe. Mukadzi uyo anoti ino kushanda kuenda maoko ake akatombounganidza mari yekuunganidza zvidhina nezvimwe zvekuvaka zvikanzi kwete izvi zvawaunganidza zvinhu hamwezvi ende unopawo mai vako vadye mari uchiri mupenyusi pane kuvaka kunoku uri muroora kaiwe unova kuno ndozvaita sei? Murume wako aripo pano ndiye anogadzira nokuvaka zvese izvi kwete iwewe yako mari inonopa mai vako vadye auri vafarewo kuti ndakabereka right sekuda kunovaka kuno kuiwe anovaka vana murume wako vanoti ndakaparadza zvanaka ndakaunganidza ndokuita vana 3 asi chinondinetsa ndechekuti murume wangu kubva ndichigara naye hana chaanondipa kundigamuchidza maoko. Tikutukana here tikutukana saka ndiite sepfapfaiza kana auya nemari kunyangwe kubasa anopa mai vake ndio vanozobvisa vachiti iyi ndiye mafuta iyi ndiye usavi iyi ndiye zvakati iyi ndombogarawo nayo iyi pulo man selector dhorova mudhumeni pulo man selector murume nemukadzi wake sababa namai vanoronga vari mumba havanazvo vanoronga vese zvisazvaneka nekuna amai. Murume akauya nemari kunyangwe pei yekubasa anotanga apa mai vake ndio vanozobvisa mari vachipa muroora vachiti muroora apa utengawo hembe apa utengesa matenesi iyi ndiye mafuta iyi ndiye zvakati iyi ndasara nayo vaisa momwezi avo. Muroora nemurume wake vachiri kugara pamba pevabereki. Yes, vari pamba pevabereki akatanga aripo pamba. Izvi zvikutaura kuno kwatiri kuti murume hachauyi pamba akutogara nemwe mukadzi mwe kwaari kugara asi mukadzi ari kugara navamwene kumba kwavo asi kunyangwe ariko ikoko akada kutumira chinhu chinopiwa amai kunyangwe achiri kugara pamba zvinopiwa amai hapana zvinonanga maoko make state zvinotenga zvaendeswa kuna mai zvoziva kumuroora. Muri kuti muroora akatomboda kuti abve pamba pavamwene atotenga zvinhu achida kunovaka pake zvikanzi navamwene hapana kwauri kuenda hauna kwauri kuenda plus hatitenderi kuti mwana wangu anogara zvinhu zvinovakwa newe kana kwaunganidza mari yawaunganidze kutenga zvinhu izvi tengesa kana unopa mai vako vadyiwo mari yakozve anovaka kuno kumwana wangu kuite iwewe. Saka aunza nyaya kudare ndiani muroora ari kuti kudini ari kuti handisi ndisinoitere ndakaroorwa papi handina madanha kana kuronga zvandinoona nemurume wangu zvese zvinotanga zvaenda kuna amai ndizvo here kuti ndinorongerwa imba zvese zvandinoita muupenyu hwangu zvotanga zvaenda kuna amai. Ndave mukadzi wechitu here ndiri mukadzi nyina navamwene here ndiri pabarike here navamwene nokuti zvavanoitwa nezvinoitwa vakadzi vemunhu ya zvakaoma. 0713938538 0713938538 morning kanyemba nabhozvo ndiripo pachimuti ndakachibata kuti dzve moresa muri yese yekwagezani ndinonzi baba McDonald. Mitambo yePremier Soccer League match day number 16 iri kuyaka this coming weekend Friday 5 June FC Hunters versus Bulawayo Chiefs ku Hart Stadium ku Waterfalls. Saturday 6 June 2026 Agama versus Chicken Inn ku Wadzanai. Ngeziplan na msazi chabvina na Mose
Heroes FC ku Baobab, Till 1 versus Highlanders ku Ascot, Herentos College versus Scotland FC ku Rufaro. Then Sunday 7 June 2026, Caps United versus ZPC Kariba ku Rufaro. Triangle United chichavina na FC Platinum ku Gibo. Manika Diamonds versus Dynamos ku Sakuva. Then Hard Rock versus Simba Bora ku Chawanda. Ndio kama fixtures ya match day number 16 Kasolaga Premier Soccer League. Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufamba tiri kuitika matima nose nyika ino rega ndirive ndichitizo kwa gutu sorry ndakandati kwa gutu muri yeZimbabwe ndiye ku Plumtree. Nyaya yeku Plumtree ndiye kudai vanhu pane mwanakomana atiwa nestand yake atiwa nemusha wake akutogara kumba kwake iye nemukadzi wake akabva aita mukadzi wepiri aite mukadzi wepiri akamutora nenzira yokumitisana ndobva touya pamba ende mukadzi uyu akazvitakura mukati mekugara mukati mekunzwisana kuti zvakamira sei nemukadzi uyu vanenge vanga vari vanhu vari kuziva kuti vanenge vari kupesana pamatauriro pamusoro pekuti izvo vaiti vakabvunzana mwedzi kubva mumisi wavakatanga kuzivana semurume nemukadzi kusvikira apa vaiona sekuti mwedzi iyi inenge iri kusiyana Right? asi murume tauro akatora ndeyekuti inini pana pachakudi kana pari papa vangu ibva pano nekuti zvauri kutaura hazvisi kuenderana nene. Mwanasikana achibva aendeswa kumba kwavo aendeswa kumba kwavo veukama vachibva vaenda kwamambo vaenda kwamambo nekunoripota nyaya izvi. Mambo ndokutuma zvikonzi kumba kwemurume uyu kuti iwewe ukatora mwana wevanhu ukamukanganisa ukamupapa muviri nhasi uno wakuramba sei uchiramba iwe usina mumwe munhu wakamubata naye. Zvemazuva izvo zvinoda michina ndio zvinoongorora kwete zvauri kuita. Isu tichakutonga chete kuti izvo wakanganisa vane vanhu. Murume wandiri kutaura nezvake uyu ahana mombe ahana mbudzi asi anogona kutaura zvekudiwa chimwe nemadzimai nemukadzi wake mumba vanowirirana. Asi zvazoitika ndezvekuti mapurisa ekwamambo kana kuti vakaitirwa mwana uyu kukanganisirwa mwana uyu mapurisa ekwamambo akabva aona ashayiwa chinhu kuti pamba pemurume hachina chinhu akabva aenda kumba kwababa wemurume uyu. Baba vanoti vene vamwe vana vanokona kuita 3 vavari kuendesa kuchikoro. Uyu mukuru akatoroora ative nemusha wake ende nemukadzi wake mukuru atori nemwana 1. Baba ndokuenda kumba kwemurume uyu anova ndo baba wemukomana akamitisa uyu ndobva wapinda mudanga ndokutora madhonza arikwenda kuita iwo 3 zvichinzi 2 dziri kuenda kumwanasikana uyu akakanganiswa 1 ichaenda kwamambo. Right? Yaenda kudaro mambo vakazoenda kwa murume uyu anova ndiwe pamba apa achisvika pamba akatonzwa kuti mombe dzatorwa dzaenda kwamambo. Baba vanoshidzira mashoko ekuti nhai mambo kana mombe ichibva mune rimwe bhuku ichienda mune rimwe bhuku zvinoda mapurisa zvinoda vakomana vekudhibha vana handisipi vanonzi vanani vanoita zvekukliya mombe. Nekuti kana chibva mombe chibva pane rimwe dhipi ichienda pane rimwe dhipi rofanira kuchinjwa uye zve kuti mombe yabviswa mubhuku yakuenda mubhuku remumwe munhu. Makatora mombe yangu ndisipo ndokubva maenda nayo ndokubva madzipa vanhu akakliya mombe ndiani kubva muzita rangu chienda kwamuri kuenda. Zviri kureva kuti imimi neni mudanga rangu ramapinda hariziro danga remunhu wacho. Tomboti dai ari mwana kunyange akaroora achigara pamba pangu mungadai matari kugara panapa. Saka ndini ndiri kuona zvese mwana uyu akatoroora atori nemukadzi wake akutogara kumba kwake uyu atori mukadzi wechituru zvakare kureva kuti ndibaba vakazvimirira wai mauya kuzotora mombe mudanga mangu. Right? Zvikanzi kudini namambo? Mambo anoshipidzira kuti mwana wenyu kana asina chiro zvinofanira kurwadza ropa racho rese. Ndobva atora mombe payakatorwa mukoma KB dzakabva dzaenda dziri 2. Mombe idzi dzakanetsa murodhi kutina kuenda kusvikira dzadzoka muri yeZimbabwe kwakaenda mombe i14 kilometers. Mombe zuva rekutanga dzakatiza dzikadzoka dzadzoka mukadzi wepamba akatizo dai mabvisa mombe dzipano kuti dzichatorwa. Baba wepamba akati handibvisi mombe yangu nekuti mombe dzangu dziri kudzoka nenyaya yekuti handina chitema handina chatakatadzira vanhu ende handina mhosva kana mwana wemunhu wandakamitisa. Right? Ndokubva dzadzoka pamba ndokuuya zvakare mapurisa ekwamambo but pavakauya vakatouya vari vanhu vakakwana vachitoziva kuti kwatiri kuenda tinogona kurwiswa asi havana kurwisa ndikutora mambo ndovachivadzokera. Vadzokera kudaro mombe chibva dzatanga chituhwa mombe dzakatsiza 3 times mukoma KB dzichizoka kumba. Kechi 4 pakatiza mombe baba ava vepamba pakatirwa mombe vakabva vatuma vakomana vekutsvaga vakomana kuti tiri busy tiri kukumbira vanhu vanotinira mombe nekuti kunyange dzashayikwa tinotoziva kuti pane kwanziri. Vakatouya vachitofamba zvinyoronyoro vachiziva kuti dzadzokera kumba ndo ende vaine simba rekwamambo. Pavakasvika vachinotora mombe vakomana ava vanga varipo 3 ava vachisiri vana
vemene ukutora mombe wekumba kwakamitiswa munhu panga paine 1 mukomana wekumba kwakaita sei kwakaturwa wekumba kwakamitiswa mwana ne2 vatsvaga kuti vaperekedze mukomana uyu kunotora mombe kudanga kuya kuna baba vakamitisa chi mwana vakomana pavakaenda kunotora mombe ndobva vatida mombe vashuya vachibva vakudzokera vakudzokera mukoma KB it's about 2 kilometers kuti vakunosvika mumba 1 jongozi ranga riripopo ndokubva rangotena rakandinanga pamukomana 1 ndokudhuma munhu ndokutanga kutsika ichisanyanga mukoma KB ichisimudza kuti mundenga kudai ichikaenda pasi ichikaya munhu nenyanga ichikaenda pasi kusvika munhu afa vanakomana vaviri ava mukutiza vachimhanya kuenda pamishenga iri padhuze vachiti harisiri kukwanisa kumhanya nokuti mombe iti ikatunga munhu inosimudza musoro udai kutarisa vamwe ava kuti hakuna ari kuuya here ichibuda furo mombe ichitunga munhu kusvikira munhu vanhu pavakatozouya vakatoendapo ende mombe zvakaita mukoma KB yakati ichipedza kutunga munhu ndokubva yafamba about 500 meters kubva paitungira munhu ndokubva yasvika ichibva yazembera pamuti isati yazembera pamuti yakataka kutunga churu ichitunga churu munoziva zvinoti kana mvura yakanaya zvinhu zvichisimuka paya zvemajuru mombe dzinogona kusvika ipapo zvichitambamburira mhuru zichisanyanga zichitunga chisimudza ivhu ndozvaikasvika pachuru ichiita kudaro ndobva yaenda pane umwe muti muwere padhuze ndokubva yazembera muti vanhu vakatozona ichiita zvekudonha vachisvika ipapo vachiona mombe yakatofa iyo pachayo yanga yatofa mwana kuzvakara chinotariswa achibva onekwa afa nyaya ndobva yaiswa kumapurisa munhu achibva yaiswa kumochari so kutaura kuno kwatiri kuita mombe 1 yakasara ichibva yaita 2 days isingaonekwe ndokubva yazoonekwa yadzokera zvakare kumba ndobva vatumira shoko kuti mombe yenyu iri kuno vakatumira shoko ndivo vabereki vane mwanakomana akamitisa ya vekutaura zvakanzizvo mombe yenyu iri kunoku but pavari kutumirwa shoko vave nemazuva avasati vaita sei vatora mombe yavo kusvika baba yaenda kwasabhuku handidi zvinozondinetsa mombe yangu yakatorwa ikaendeswa kwaonekwa mambo ikapiwa murume uyu kuti mwana wangu akamitisa nhasi uno mombe yadzoka handidi kuzopiwa musi kunzi ndakapa mombe yemunhu ngavai vatore chi mombe yavo vachida kutora vari kuisiya asi kune vanoziva nyaya yakaena dzichitongwa tinoziziva kuti akaba anosungwa nekupika nekuba kwake right zvichienderana nezera rake aita repu kesi ane nyaya yanotongwa iye zvichienda zvikaita sei baba vari kubvunza vachiti izvo mwana ndewangu akapara mhosva ndewangu kunyangwa kakuru akaita mushe wake mwana wangu asi kana dzave mhosva dzinotongwa dzichibva kwandiri kubva papi kusvika papi zera remwana uyu 27 years akaita mukadzi akaita mwana ndokuita mukadzi wepiri waapara mhosva mukadzi wepiri madzimambo vane kodzero yekuti mwana iyeye ane mushe wake akapara mhosva vanouya achizotora mombe kwandiri 1 2 mombe yakatunga munhu payakafa chakatorwa momwana chete akaiswa kumochari izvo zvakavigwa iyo mombe yacho payakafira haina iri kuitora yakundwa right vanoti ndovaridzi vayo vakatora mombe nekwamambo vakaitora kumambe iyi vachiti ndeyavo kubva musi vayafira ipapo havasati vaitora dzangori honye dziri kutatama ipapo vanhu vemunzvimbo zvakai vari kuchema vachiti ko hapana here muridzi wemombe azotora mombe yakachikonzero inyama hongo but yakuti nhuhira right baba vane mwanakomana akamitisa vekutorerwa mombe namambo ndivo vaunza nyaya kunational FM ndovaunza nyaya kunational FM mwana okay mpakatorwa mombe dzakatorwa dziri ngani dziri 3 dzakatorwa dziripo 3 2 dzaienda kuvabereki vemwanasikana akamitiswa ichokwadi 1 yaienda kuna mambo baba vane mwanakomana akamitisa pavakaenda kunotora mombe iye kwamambo vakanoitora here aiwa vakanoisiya okay avana kutora mombe dzaitiza dzega okay dzaitiza kwa mambo aina kutiza yeko mambo aina kutiza itoriko idzi 2 ya ndo dzaitiza kubva kuvabereki vemwanakomana wemwanasikana akamitiswa dzichidzokera kuvabereki vemwanakomana akamitisa ichokwadi baba vakazotuma mwana wavo wemwanasikana kuti endai munotora mombe pamwechete nevamwe vakomana vaviri ichokwadi munhu akatungwa mwana akatungwa mukomana mwana wani mwana akakumbirwa mutorwa akakumbirwa kunzi endai munonditinhira mombe dzangu ndinotokubhadharai asi endai nemwana wangu ndiye ane kodzero kusvika pamba vachiti tisu tavinga mombe dzedu akazotumwa munhu akapiwa basa rekunzi perekedza mwana wangu munotora mombe baba iyoyo ndiyemwe nyaya iya nchiva inayo takasiyana nekuti mwana uyu akafira ipo yes
muri kunzwa Zimbabwe zvakaitwa namambo ndizvo here kuenda kunotora zvipfuwo mudanga rababa vasiriwo vakamitisa mudzimai uyu mukadzi uyu hongu ndiwo varidzi vemwanakomana asi mwana uyu akura atori nemudzimai kane mwana izvozvi uyu mudzimai number 2 vakangotadza kuwirirana chete nyaya ikaendeswa kwamambo mambo vakanotora kamombe 3 mudanga rababa wemwanakomana uyu vakagona here mambo then mombe yekuzotunga iyo yekuzotunga mukomana anga akumbirwa kuti aperekedzeka mwana wababa ava kunotinha mombe panoitwa seiko pakadaro 0713938538 0713938538 ndechekuplumtree chibabesa iplumtree muri kuti kudini kone icho chekuplumtree hanzi nachaitwa nyamukuvhengu paparachute regiment inkomo kanyemba ndimutsoka gogo mpofu Nolani Mutambira regai Samuel Gwaya naNobert Chabeta ndichiti pfo Merry Christmas Zimbabwe zvikanzi Christmas Day is the period extended from 24 December to 6 January. Ndiyo inonzi Christmas Day. Ivi mukoma chaitwa nyamukuvhengu paparachute regiment inkomo pariseko ipapo rekatinzwe. Hello Kanyemba na Boshongora. Mambo avo ngavapinde mukati havagone kutonga pari kudaka mambo chigodora apo mambo vechokwadi hanzi mambo avo ngavapinde mukati havagone kutonga pari kudaka mambo chigodora mambo havana havo kutonga nyaya mushe nekuti haisi ngozika inonzi weropa iyo imhosva yaifanira kakubata muridzi chete uyo mwana akatungwa hapachisina zvichaitika nokuti mombe yacho yakabva yafa dai iri mhenyu yaiurayiwa ndinonzi faiferera giant mondoro mubayira kuri soko kwamubayira nhasi baba Isabel babati yes mashoko atiri kugamuchira maona tichibuda apa mashoko ndafonerwa nechindera mambo alright riri kushevedzera kuti hazvina kumira mushe takatambira mashoko emunhu akatumwa kubva kwasabhuku wemwana wekumba kwekutorwa mombe wemwana wekumba kwababa wekumitisa mwana abva atumwa neshoko kubva kuna baba vemwana uya kuna mambo kuti ndiri kukumbirawo mombe yangu pulo dzokurai mombe inhatu 1 yakaenda kwa mambo ndizvozvo 2 mombe dzakaenda kuna baba vane mwana akamitiswa ndizvozvo 2 mombe dzakaenda uko 1 ndo yakafa ikatunga munhu akabva afa ndokubva yadzokera kudzokera kwayakaita vari kunzi uyai mutore mombe yenyu havachadi kunotora ndokubva murume atoenda kwasabhuku kunotaura kuti izvo wonaika handigari nemombe yevanhu mutongo wamambo wakati mombe ngaiende uko mombe yadzoka havazi kuda kutora ikadya pamaminda evanhu nokuti ikajaira kutoenda mombe dzangu ndichazonzi ndini ndakonzeresa haichisiri mombe yangu right sabhuku ndokuudza vanhu vaya but vanhu vaya havasi kuenda kunotora mombe vari kuramba asi nezuro mashoko akatuma zvakare sabhuku nababa vekutorerwa mombe ava vande mwana akamitisa akanzi enda kwamambo unomudza kuti mambo ndiri kukumbirawo mombe yangu yamakatora akumbira kuti mombe kunekaende kuna mambo haina kudzokera nota sei asi vatumirwa shoko nezuro kunzi ndiri kukumbirawo mombe yangu yamakatora baba vane mwana akamitisa ndivo vatumira shoko kuna mambo kuti pamombe 3 dzamakatora 1 yamakaisa mudanga menyu ndiri kukumbirawo kamombe yangu kuti idzoke apasati pane mhinduro aisete inyaya nezuro iyi right handizivi kuti mhuri yezimbabwe imwe chimbotunga munhu kudaro mambo vachaita sei mambo pawakatumirwa kameseji iyi vakati kudini ano hasatadzwa mhinduro apa ende mombe setadzokera Kanyemba takakubata kuti dzipa chimuti hatibve chokudya kwedu tsudzura ndokunonzi kudya kwedu pachimuti tsudzura tiende Kanyemba ndinonzi Rodney Shumba ndiri panapa pa Epworth pariseko pa Epworth nhasi chiri chifundo nakumbusira zakuti muri kuti pata bwino bwino Kanyemba na Bhozho mambo vakatadza hakuna zvakadaro munhu
munhu ane musha wake anofanirwa kakuti abhadhare ega. Vaisafanira kakutora mombe dzababa. Ndini zvabata zharo ndiri panyadonho kunoko kuMozambique. Kuri seko kuMozambique mambo vakakanganisa kutora mombe mudanga rababa vanyakupara mhosva. Akura uyo anozoonera ega. Uyo mombe inoenda kwa mambo ndee ikoko kunge ndiwo vakamitisirwa mwana here udyire mambo avo. Ndinonzi Jonga Koleni 4 streams famo kumvuru. Hanzi kwaiwo mambo unotora kamombe wani kuti ndione mwana akamitiswa. Vatereri amene naswedza maoko. Mambo vakadarikidza havafaniri pariseko pa DZ extension nhasi. Icho ndicho chokwadi baba vane kodzero yokurorera mwana. Mutemo wechivanhu iwoyo. Ndinonzi Advocate KD Muronda Marvelous Chigwida paguruve pamasvitsi. Baba Isabel hanzi ndochivanhu chedu baba vane kodzero yokurorera mwana. Right, panapa pandiri zvesve ndine musha nevana vangu, ndikaparamura musha yangu vanodzokera kuna vamarimira. Iri ndiya baba sezvizvi vane kodzero kuti tiri kuroora ndauya kuzisawo 2 cents zvezori mwana wangu, noti kuti ndaparamura musha dzangu dzinoenda kunotora kuna baba vangu. Koisabhe vakaparamura autase ameno. Ndosaka tichidaka kunzwa imi vatereri manyama kuti munoti kudiniko. iPlumtree Kanyemba naBhozho mambo vanofira mahara kana vachidaka kupinda muna 2024 ngavadzosere mombe nhasi chaiye. Ndinonzi Mandebvu paWaterfalls rikiti bvu aripo ari kutotaura panapa kuti ini zvandaona ndezvekuti baba ava vatumira shoko hunhu vane order. Kwanzi kana vakasagamuchirwa vanongotuma mombe. Yes. Saka mombe kwa mambo iringe ichida kudari. Mudhara uyo ane mwanakomana wekumitisa anopedza masports ngapedze futi kwa mambo ikoko. Mambo dzoserai mombe iyo zvisati zvashata. Famba mudhara famba. Ndinonzi Ishmael Mukonji ndiri kuWaterfalls. Beyond Deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yamaniwo, varoya vanapiro mumba. Pamitambo yo Unity Cup 2026 Four Nations Tournament yakatambirwa ku London kubva kamusi wa 26 kusvika musi wa 30 May. Yakapera yakadai musemifinal number 1 Nigeria yakarova ka Zimbabwe 2-0 kuzoti Jamaica yakarova ka India 2-0. Then third place playoffs India ikarova ka ne Zimbabwe 1-0, Zimbabwe 1 India 0. Then final Nigeria versus Jamaica, Nigeria ikawina 3-0. Ndio kama perero ka azvakaita musakangano ka kuti UEFA Champions League final Paris Saint-Germain 1 Arsenal 1 after extra time wachibvaenda kumapena. PSG ikarova ka Arsenal 4-3 kumapena. Ndio kama perero azvakaita. Hello pa National FM. Hello KB. Zviri sei? Bozho boere. Muri seko mukoma wangu. Bozho kuti ndichimora vakatakwara. Kilimora. Boere. Akilimora pakatakwara. Ariti. Tibatsira itinzwe chaparutenga mwelezi. Ya badi chinonetsa ndechekuti kana mpinga masaga mubatsire pozowana vamwe vanochinja kuti aiwa isusu takuda zvechiprofita. Vanhu vava vane chekuita nekurwara kwemudhara. Kuti kudaro sei vakachinja vanenge vaine connection vanhu ivavo. Ko kurwara kwevana ava kurwara kwevana komudhara sevari kuti mudhara uyo kana aine zvinhu zvake zvaari kubata ivo vodzivisa vochinja direction. Vanenge vaine linki naye mudhara iyi. saka vana baba vatatu vakatiza avo vane chekuita nekurwara kwemurume ari panhovo uyu. Vane chekuita. So veukama voita sei? Voukama ngavaita kuti munhu akatanga basa ndiye ngaapedzise basa iroro. Okay. Aiwa tinotenda akatakwara. Iribo.
Okay. Motivational quote of the day. Mafara ya videra chikungu tinomapasiwa kana Coach Brian Ngosi. Coach Brian Ngosi alikuti chinthu chimpasa kuti usale weka mukutakwira nkukhala na pakamwa pambulisa mafala ya kuipa paunza dzidzimuka kana kuti pauza phephula unzaona wanthu wense afunduka thangwe la bzinthu bzaonenge uchita lemwelemwe mafala yaonenge ka uchilewa chinthu chimpasa kakuti usale weka mukutakwira nkukhala na pakamwa pambulisa mafala ya kuipa paunza dzidzimuka kana kuti pauza phephula unzaona wanthu wense afunduka thangwe la bzinthu bzaonenge uchita lemwelemwe mafala yaonenge uchilewa. The worst way to make sure you are lonely in life is to be careless with your words. Before you know it, everyone could have walked away from bitter words or loose talk. The worst way to make sure you are lonely in life is to be careless with your words. Before you know it, everyone could have walked away from bitter words or loose talk. Chino chinopaka kuti vanhu vasare, chino chinopaka kuti vanhu vasade kutemba kana kuti kutamba nevamwe mukurarama mashoko avanotaura. Right, paunozovhunduka unogona kutoona kuti wasara wega zvichikonzerwa nehunhu hwako kunyanya mashoko asina kunaka aunenge uchitaura kune vamwe vanhu. Chinhu chinopaka kuti vanhu vasadeka kutamba nevamwe mukurarama mashoko avanotaura. Right, paunozovhunduka unogona kutoona kuti wasara wega zvichikonzerwa kane hunhu hwako kunyanya mashoko asina kunaka aunenge uchitaurira vamwe. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Coach Brian Ngosi nsiku ya Monday 1 June 2026. Yes, 10 o'clock ndo pafika nthawe pale manje reketi nzikuti vamuona kuti kudini baba isapi paita munango panteni. Hello National FM. Ise warume vanondowirira. Zviri sai. Buche. Ndiani watiri kutaura naye uyu? Ndine toti chigomba mabeja blood calculator. Ani? Leto chingoma mabeja blood calculator. Mukoma Langton Chingoma. Kanyemba nawe iwe kuti vanhu vakura vafanenge vachikwanisa kubatsira vana avo wabvarwa chobodo inorwadza nyaya iyo. Waifanenge vasingakwanise kuti wachitiza pana uyo bhozi iwo handizvo ndo vakadega vana vavo kuti vave ndizvozvo but vasisi kuita zvavo nokurwara kwamudhara but pane zvimwe zvinhu zvekuti iwo maonero andikuita havasida kuti tapira akapedza nyaya idzo akwanise kupedza dare rese riri ipapo munyanga izakaita. Saka inyaya yekuti zvinhu zvacho kuti zvichibatwa iwo ndo zvavasiri kuda ndosaka varwirisa vana avo bhozi vana avo wanyatsoona kuti vanogona nge vane simba kuti zvinhu zvikwanise kuti kuburisa kana kuti iye mubatsiri wacho anogonaka vakachinja tsako yekuti tichitora muprofita bhozi muprofita vakatsvaga iwo zvoreva kuti iye haana simba rinodarika munhu akatanga nyaya idzi dzekutanga kai. Okay. Saka inyaya yekuti zvinhu zvacho ndozviri kuda kuti zvibuditswe ndosaka vakatiza but ivo chavanofanira nge vakaita vafanira nge vasatiza bhozi kurwara kwakaita vana avo manje ivo ndo vanofanira vachibatsira kuti vana vasete vabatsirikewo pakurwara kwavaita vakangosiyana vakangotanga pakutanga vakangopedza zviri izvozvo. Right. Izvo saka papa chapo ndechekungoti wasara wacho kana kune vamwe wasara wacho iwo ndo ngavachingodedza mubatsiri akatanga nyaya pakutanga ndiachakwanisa kutobatsira vana avo bhozi vakatadza iye mubatsiri akatanga nyaya pakutanga akatadza kuuya vana vavo vachagona ngoramba vachingorwara nenjere. Saka iwo kana kune vamwewo zvavo wasara wacho wasake kuti vanogona kurwara njere ngaachingodedza mubatsiri iyo achibva adzoka agona kupedza nyaya dzake kuti vana vabatsirirana. Mubatsiri wekutanga uyo ngaashedzwe ozopedza basa. Opedza basa orapa vana avo kuti vakurwara njere vagone kubatsirikana. Aiwa, tinotenda maita basa mukoma wedu. Ere bhowa rume vanonhuwirira ega ningomutsa watura. Okay. Adangomutsa vagara kwamaja brown ndozomutsa kwana tezera wangu kwachirata kuguruwe ndomutsa gweja mudhara wangu hawa ndomufarira zinaita mudhara wangu yeyo. Tinotenda maita basa muwe nezuva rakanaka. Paita munango pantedwe. Hello National FM. Kevina Bosho. Mamuka seiko baba? Mamuka seiko. Ndoto admire pa sendringama. Tiri kutaura nani? Mukutaura na admire pa Inkomo Tenova. Mukoma admire. Tibatsire itinzwe. Sando kune profita wekutanga uyo. Sando kune profita wekutanga bhozi vakarega zvakadaroka. Vanozopedzisira vakupenga vanhu vese vakutengeswa mudzidzisa rese kavo.
so poitwa sei kana vana baba vatatu vakatiza ndivo vana baba pamusha apa voita sei vamwe vari kutyaka kuti vashedze mubatsiri wekutanga? Vana baba kana vachitiza vana ngavasumudze musoro, ndo vega vana varipo ka vanofanira kusumudza musoro ndivo ka. Alright. Ehe. vamwe vana vakurwara, vamwe vana vakatarisa vari kurwara vekuti zvakonzeresa ndezvizvizvi. Yes. Saka vakutya. Ya ndo zvitoripo anga kune muprofita wekutanga ungadzokereko. Okay. Aiwa tinotenda mukoma Adhimai ngomutsai vaviri vatatu. ndoda kumutsawo mai vangu vanonzi mai Goti nyaiguvheya nagugu wangu vanonzi mbuya Goti vepaikomo tenova. Ehe. Ya ndingaivawo vakwana. Aiwa tinotenda muve nezuva rinotapira. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini 0713938538 paita munango. Hello National FM. Yes baba muri sai. Network fonai zvakare 0713938538 0713938538 mupite live pachimuti kana kungotumira ka WhatsApp message pa 0773238096. Halo pachimuti. KB makadi. Yes makadi zvenyu mama. Ndinofara muri sei? Tiri kutaura nani ari kupi? Mukutara vechiramba kwa Mwanza. Tibatsirei tinzwe. Aiwa achapitana baba vanomira musecho. Aiwa ana baba vanofana kubatwa vanowapora. Vana baba vapi? Hello? Yes, vana baba vapi vanofana kubatwa? Network yacho 0713938538 paita munango panted wagwatika. Regezani kati yesu kutakura munango paita munango. Chimuti hello. Hello pachimuti. Mamuka seko baba vangu. Mamukawo siseko chimuti nhasi chiri kupisa icho. Achologara chakangodaro tiri kutaura nani ari kupi? Inini ndonzi Justice Murewa kushokunze kwachigwendo. Ikoko kwatakadarika nakoko. Zvakaoma wena takazongoita zvinhu zvekunzwa zvazvaitika uko tikazoona mota yematapi ZRP matapi yasakura mutumbi but hakuna zvinhu zvakadaro. Mutemo unofana kushanda semutemo. Kana munhu uchinge wapara mhosva heronika nekuti munhu apinde mukati. Ndizvozvo. Nekuda kwekuti munoziva muri musha kunze munoitika zvakawandisa ende vane kwatosvibisa musha wedu okuti kuti musha wedu uramba wakasviba. Ichokwadi. Saka uyo akanyakupara mhosva uyo aiwa ngaanosangana nemutemo. Tichimirira kuti mutemo uite basa ravo. Imi munofunga kuti nyakupara mhosva akarowa murume uyu nefungwa yokuti aifungidzira kuti ndiye akaba gumbeza rake? Haitizo nyaya idzodzo dzototinetsa. Kana uchifungidzira worowa munhu kusvika pakufa. Indiro tinokuudza kuti pamwe pane zvimwe zvazviriko kumashure. Ndofunga kuti pamwe pane zvimwe zviri behind that. Handiti? Asi hatingazotoreka mutemo kuisa mumaoko edu zvekuti unosvika pakurowa munhu kusvika pakufa. Aiwa. Murisa ariko ushokunze Southern Park ZRP Southern Park iri paboka iye. Handiti ka ndeyedu. Inokava kwese ushokunze Southern Park Amsterdam neStone Ridge. Then ushokunze kwacho tine bhesi rimwe riripo paShuva. Tine rimwe bhesi rinenge ratovako kuti 401 kwatine ikoko. Okay. Saka mapurisa ngaashande basa rawo. Aiwa tinotenda. Regai katinzwe kuti nyaya yacho inenge ichizofamba sei. Pakanaka mambo. Ingomutsai vaviri vatatu. Inini chekutanga ndoda kumutsa mai vangu Ana Mutamba na Obesara mutawa nebaba vangu nemudzimai wangu Sanani Mande. Ndoda kumutsa kuseni kuno. Tinotenda. Matiri kutaura nani? Justice Murewa. Justice Murewa. Hongu mambo. Aiwa tinotenda. 0789600748 tinzwe kuti ndiani ari parunare. Halo pa National FM. Patrick. Yes, Peter Zulu. Peter Zulu. Uri kutinzwa zvakanaka? Zvakanakisisa. Network yako hameno zvairi kuita. Ndo zvinoita kana pachinge pachiitwa zvinoita kudai. Tibatsire tinzwe. Akawanda nangopinda kuti ndikumbonese ndichiti handaita mutete panyaya dzacho uri sei zvichinababaisa breko kuneta hanzi kudii. Akaneta ndiani iwe? Scotland inorova kana mazogara. Mustudio amutambwe bhora iwe.
ndokungara babisa bemuye kucheuzi nekudhana mmozi ndokuti muite dumbu seni mukaramba kugadzina kuti mugara makaonda zvamakaita ndiri hadzina mborohwa nditika upenyu hwadzo hadzina kumborohwa abai babisa bena bojongo akaenda munopaziva panonzi pamouth pamuromo pakamwa uyu ndo pana Peter Zulu kuti panovava kana panotapira hapadzisisike 0713-938-538 paita munango baba Isabel. Hello national Network yacho 0713-938-538 lekizani kati yesi kutakura munango Chimuti. Hello Yes boss. Ziri seko Muchazika nyimbo. Aiwa kanyemba bo tiri kutaura naniko Saka kuerere pakaudri pake. Tibate tinzwe tibatsire pakuerere. Ya tida kutaka kuchema kepsa ndochitanga mawani. Yesa ndivasheka kanyemba unekudzero. Sorry tichaona. Tichamuka durwa. Apo mune ZPC karibu aka. Akutopfura ukuchinyarira kanyemba. Magetsi acho magwiniro ari kuita akawanda zvi. Atonorwa nechando akabata nechando. Tibatsire tinzwe. Kanyemba pana ndinoda kutanga navaruma ava vekutiza ana baba vekutiza. Ndoda kuti mubatsiri yakatanga kuita basa iro akagarwa naye pasi kuti agadzire zvinhu zvake anovazosa futi kutiza vakatiza havasi simba havana kutotya kaonekeko takanogona kuvadzosa vodzoka futi mukati memhuri andika nyaya yekutangwa panyuva nekuti nenyaya yese vadhara vadatavo haisi nyore kuti murume mukuru anokwira bhukwa kutiza mushaka vakatoona kuti pakupisa pano pari kupisa pari kupisa asi mubatsiri wekutanga uyo akagadzira zvinhu zvake zviri right anovadzosa iye asi anoshedzwa tichaona mubatsiri wekutanga uyo anoshedzwa nani nokuda kwekuti vana baba ndiwo kavakatiza kwasara vana ende vana vari kutya kuti vanogona kakuzoita dambudziko riri kuitwa nevamwe vana. Aiwa vana vatosara mumusha muvakomana varimo hapasina chekutotya apa nekuti vakatotya vanogona kuzopenga vese futi saka ngavachitongorera mumwe kudumbu kutotsvaga mubatsiri kuti mutero wekutanga okay ngavasatotya nekuti vakatotya vari kutoita weswa vari vadhara havazoti vari kuita zvepiri vamwe vatogadzira dzimwe iri mheni futi vanenge vari ikoko saka vatokere mubatsiri wekutanga kuti aimbaidzoserere madhara edu aya auya titaure navo zvakanaka tinotenda akwazoita upondwa muchinda wekupunda mugumbeziraiyadhura zvakaita sei unoga togara tichitaura kanyimbo unoza kuti kune imwe losi inozokonzerwa nevanhu mumhuri gumbezi hura yamunhu uchazobhadhira magumbezi amangani kana mombe ngani unoza kuti chimwe zvinongoda kufunga unoita zorwadza akapadzadzira muchinda handiti kutenda zviri kuti haana kutiza ari kubvuma nyaya yake ipapo ndo pakagona haana kutiza zaamirire nyaya dzakapedza asi hai hadzina zvakawanda zvekutaura naye ungoenda mujere uenda kujere zvakanaka chaizvo nokuti kudhakwa haisi mhosva kamunhu akadhakwa akachizvifambira hake kwasangana naye handii mbavha dzese dzinee dzakadhakwa usiku amanokononoka kubva kubva vachizvifambira ndizvozvo aisafanira kudaro kana aimufungira kada akamubata kazvizvinhu zvachama handi nepo vatinoona nitenderera ndire murume uyu ndakamboshaya gumbezi rangu asi ndikufungira kuti ndiye paamubata oenda naye kupurisa nyaya yekutaura zvakanaka aisambokodzera kufa muchinda kana ndizvozvo chaizvo nehazvo abatiswe chinhu chokobulawa yecho yava vanhu vari kuromba munyika muno zvakaoma vanhu vari kubata kana tichaona shumba makuerere unokona vanhu vachimhanya nedzimotokari oyemura kasi muchinda apedza kupedza dzinza riso komasaka mari yacho kuda kudya nano kupedza mumhuri yese unonzwa kumerera uchiona vanhu vachifadaya vanhu vachifamba nemotikari vachigara mudzimba dzakanaka unochiti zvavo izvi kana zvazodhuka kudai zondopaonoka kuti unozvishora uchiti saka ini ndiri kutadza papi ndakapuza azozona kuti aiwa ndakatongwara manje usitorina kudaro wakatongwara zvingori nomo izvo zviri right ugona kurara wadya zviri right aikuda kuita kuonekerwa kuda kuti vanhu vese vakuona asi uzoti uri kupedza mhuri kanyemba pakaipa zorwadza varume mumhuri kana maita munhu ane usimba asingadi kushanda ndivo vanhu vakaita sero vanokupedza imese asi totenda kuti batsira aiwa yapedze masports aiwa zvinhu zvakanyemba tinotenda ingomutse vaviri vatatu tinzwe reka ndimutse vabereki vangu vari kuwedza kwaruzano ndo vanotanga kumusa baba namai ndozomutsa kudzimai wangu kutumere dzimazvima nevana
netimu rese akateerera paruzvindo kanyimba baba. tinotenda maita basa 12:15 manje Mesaudo Mesendlovo anenge achipitira kamustudio munenge makutandara naye kunobata ka 3 o'clock masikati KB Kanyamba Bonzo na Washington Maremera aka Bozhongora. Tosangana zvakare mangwana Papa Isabel vachada kakusvisa nyaya pachimuti vachada kukubatai munobatika sei. Icho kwa dimu ya Zimbabwe munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa Isaac Ndebvu Wasu Pazindoka po rikiti vo.